Right, makadiko mhuri yeZimbabwe kumatima nenyika kwese kwese kwamuri. Zita ndinonzi DJ T1. Mufaro wangu kudai kusangana nemi nyama nemweya zviri pamwe chete. Nhasi ndakwanisa kunge ndichishanyira inini Sekuru Musunda Gore avo vanozikanwa nekurapa wachishandisa chivanhu. Saka nhau yanyanya kundipusha kana kuti yandisunda kuti ndinge ndichisvika panapa paSekuru Musunda Gore inyaya yakataurwa naProphet Makandiwa apo wakataura wakati no n'anga dzese kana kuti maprofita ese ari munyika yeZimbabwe ndiri kuda kuwazama, ndiri kuda kuwaona kuti vanoona here. Kana ndichinge ndakwanisa kuvazama saizvozvo, ndichaisa chinhu muhomwe yemunhu, ndoti munhu ngauye anongedze chinhu ichocho, anenge akwanisa pane mubayiro we1 million. Saka nhasi ndashanyira Sekuru Musunda Gore kuti vambotitsanangudzirewo kuti chiitiko chakadai vakasunungukawo here kuenda ikoko, kana kuti varikuda kutiudza mashoko api. Sekuru Musunda Gore. Aiwa, ndinokutenda, ndakutambirai zvikuru fani. Ndinotenda. Mazwi amainawo ndinomatenda. Mazwi amuri kutaura ndaanzwa, asi ari kubva kuna Prophet Makandiwa. Nhau yandinotaura kumhuri yeZimbabwe ndiye kuti chinhu chinonzi Mwari hachitambwe nacho. Ndisaka muchiona Mwari vachitisika paupenyu tichirarama, tine nguva yatikazotaura zvakare kuti tichasvika pakunofa nekunoparara, tichizosiya nyika iri papi? Iripo. Iripo. Saka nhau yandiri kutaura ndeyekuti ndanzwa izwi rabva kuna Prophet Makandiwa vachiti maprofita nen'anga, kana kuti maprofita anozviti anoprofita, ndiri kuvada kuti vauye kuti vanditsanangure kuti muhomwe mangu munei. Asi paizwi rekuti kumaprofita, ini ndichirangarira ndinoziva kuti aMakandiwa vanonzi Prophet Makandiwa, zvichireva kuti ndichii futi ivavo? Ndiprofeti. Prophet zvichireva kuti muprofita. Ndizvozvo. Saka ndaona kuti tina aMakandiwa ka, nhau yavataura iyi, ivo vanofanira kunge vachitoriwo kuline futi ripi kuchange kwakamira maprofita nen'anga, tichitaura munhu watichasarudza isisu n'anga nemaprofita kuti ngaaende kumberi kwedu, woiswa chinhu muhomwe nevanhu vemunyika. Asi chinhu ichi ngachinge chiri chinhu chemushonga, nekuti mweya yakauya patiri kai haingoti kana munhu akaisa ballpen muhomwe yaakuprofita achiti une ballpen pai muhomwe, muhomwe, kana kuti une $10 muhomwe. Mweya yakauya matiri isisu ndiye kutaura zvinhu zvakasviba zvisingafaniri kunge zvichipinda muvanhu. Ndo chekutanga, nekuti chakauya mudzimu ichiuya yakauya kuzoramba zvakaipa. Muprofita achiuya panyika akauya kuzorwa nechakaipa. Haana kuuya kuzorwa nebepa riri muhomwe memunhu, haana kuuya kuzorwa nedombo riri muhomwe memunhu risina chakaipa charinoita. Ipapo vaifanira kupajekesa profita vakuti kuti chavachaisa muhomwe muhomwe dzavo ichi chinhu chemushonga wakaipa here, kana kuti vachangotora dombo, kana kuti mari yavo yavachaisa muhomwe ingava 100 kana kuti 10. Wobva wati, "Sekuru Musunda Gore, tiudzei kuti chindiudze kuti ndine mari muhomwe." Ikoko kunenge kwakutamba naMwari. Mwari hatambwe nani? Naye. Mwari hatambwe naye. Mwari vachiuya vakatumira mudzimu nemaprofita kuti iyamure vanhu kubviswa muzvinhu zvakaipa, zvakafanira kuti munhu anogara nemheni mumba, munhu anogara nenyanga mumba, munhu anogara nechikwambo mumba. Ndo zvinhu zvekuti zvakaiswa apa. Mudzimu paunouya kana mweya paunouya, unoramba zvinhu zvipi? Izvozvo. Kwete aya masimba ekuenda kuedzera kuti azvizvo ndichaisa chinhu muhomwe, mumwe munhu wozobvisa kuti muhomwe mangu munei. Ah, handione Mwari vachifarira zvakadaro, handida kuona Mwari vachifarira. Saka sekuru, mashoko amuri kutaura nhasi kuna Prophet Makandiwa ndeyekuti kudii? Mashoko andiri kuisa kuna Prophet Makandiwa, kana vada kuti tiite zviitiko izvi, ngatitsvagei munhu achabva munyika asingazikamwe kana ani nani, achanongedzerwa nevanhu vasiri isisi, vasiri inini Musundagore, vasiri iye Makandiwa. Vachanongedzerwa nevanhu vemunyika kuti taisa munhu uyu kumberi kwenyu. N'anga dzese huyai apa, maprofeti ese, vana Prophet Magaya, vana Prophet anani nevadiki vese, tinenge tiinavo tichitaurirwa zvinhu zvine vanhu vachange vari kumberi, vachange vachipupura zvinhu zvani? Zvinhu izvozvo. Zvinhu zvavo. Asi zvinhu zvichange zvichitaurwa izvi ngazvive zviri zvinhu zveuroyi, nekuti ndo zvinhu zvakaingwa nemudzimu nen'anga kuti tipedze zvinhu zvipi? Zvinhu izvozvo. Izvo zvezvo, kwete kuti munoedzana masimba ekuti handizvo ndira kuti ndiise ballpen yangu muhomwe ndozokubvunza kuti munei, ndokupa 1 million. Ah, ndikuti 1 million ngatiisei kuzvirema nemapofi. Kana tashaya basa kuti 1 million ipi? Iyoyo. Nekuti ndikatasa Amakandiwa ndiprophet, inini ndiri Musundagore, ndiri n'anga yechivanhu. Asi taakutarisa kuti tiri kurwira chii paupenyu hwevanhu? Tiri kurwira kuti nyika iyambuke nekuisunungura. Iyesu vacho nyama dzakatumwa tagara zvakadai, tichafa. Ini ndichafa, aMakandiwa vachafa, munhu wese achafa. Ndizvozvo. Hakuna asingaite sei? Asingafi. Asingafe. Ndiri kuti aMakandiwa ngavabata sepapi? Ipapo. Ipapo. Ndiri kuti kana dai vanga vaine wavari kunetsana naye ngavanangane neupi neiye iyi yavatanga ihombe iyi ihombe iyi ihombe iyi kana ndakada kuti ivo ivo kana kuda kuti nini ndivape inini mari wofuta handina yakawanda zvangu asi ndinoda kungoti ndovapa 1000 ndovaita ndovazoti mbachi mangu munei ani munzwa here ini musundagura handisi kubvisa 1 million ndakubvisa 1000 chete right kuti ivo abakandiwa kandiona pamberi kwavo ndozoti mubhachi mangu munei right kana vaine simba roda kuti vazoratidza pamberi pavanhu ndo pandichafana zuva kuti amakandiwa kuti vahombe munyika munomu vanokwanisa kuona chisiri chehuroyi vanokwanisa kungoona chero iri mari irimo mume munhu kuti ane mari paari alright Saka ini amakandiwawo zvangu debate yandiri kuisa kwavari ivo ndiri kuti ivo ivo pa 1 million iyo aiwa vanayo asi ini ndinoda kuwapa 1000 right shoma shoma yangu handiwa handiite kunokumbira handiite kunokwereta ndichange nditorinayo zuva ripi iroro ravataura kana vada kuti sangane vanokuti padate toenda kwavari ini ndichange ndichaisa chaisa muhomwe ini sasekuru ndini chaisa chemushonga alright ini ndichaisa chemushonga chaicho chaicho iwe wakachikuziva kuti munei umu aiwa ndiwe muhombe hakuna mumwe chachiri. Alright, asi imimi sekuru Musundagore makazvitarisa muchiona chiitiko ichochi ichi chavari kugadzira Prophet Makandiwa vachiunganidza vachitaurira kune n'anga nemaporofita, muri kuona kuti wari kugadzirei apa? Zvingava zvakamira sei maonero enyu? Pangava pane munhu wari kunetsana naye here kana kuti wari kuda kuedza kushora n'anga nemaporofita kuti hakuna n'anga wano n'anga dzinobatsira kana kuti hakuna maporofita anobatsira, iwo Prophet Makandiwa ndowega munhu waMwari wechokwadi? Pandataura ndepekuti iva Makandiwa pawa paizwi ravo ravataura vazvibvisa kumaprofeti vaitange vava vasiri profeti iri kuti kana pakuitika chiitiko ichi ivo vanotouya kulaini kwedu. Alright tinenge titori navo mulaini kuti ivo munhu akatumwa seni munhu wenyama, mweya ndowakauya pavari. Saka mweya uyu apa pakuredzwa masimba emweya atiinayo isu vana venyama kumhuri yeZimbabwe. Saka ndiri kuti zvokumberi kweduku ngakuite munhu achamira asiri ivo, asiri inini. Izvo zvavari kuda izvo zvinongoreva kuti ivo neni zvavo kuti Musundagore tinomboprofita kuti mabhachi medu munei. Right, aiwa ndikupanzwa. Andikupanzwa ipopo kana vachibada ndati inini ndovapa 1000 ndonomira ini ndakapfeka suti yangu ndakapfeka zuva ranhasi vondiudza kuti munei, asi andiri kutaurirai kumhuri yeZimbabwe izvozvo achibve kupawa raMwari. Hakuna munhu anofa akaziva kuti mubhachi memunhu munei. Dai taiziva izvozvo kana mazuva edu ekufa taiaziva. Kana ivo amakandiwa vangadai vachiziva zuva rekuti sei rekufa kwavo rekufa ipo pavari pakare paya vasinombozivawo zuva ravo rekufa. Anoziva izvo ndiMwari, zvichireva kuti Mwari ndiye mukuru kwatiri. Izvi ndisaka ndadzoka paizwi kuti Mwari haatambwe naye. Haabvunzwe mibvunzo mudiki diki iyi kuti mubhachi mangu munei. Ndichapa munhu 1 million achataura kuti mubhachi mangu munei. Zvinoreve kuna Mwari? Mwari anoti kudii kuti uri kupa 1 million kubvunza mubvunzo kuti mubhachi mangu munei, uchisiya vana veZimbabwe vachitambudzika, uchisiya nherera dziri muchechi mavo dzichitambudzika. Takaenda muchechi mavo Makandiwa izvozvo takatsvaka vakapfeka mabhurugwa akasonwa hatimbovashaya. Takatsvaka vane bhutsi dzakapeyama hativashayi, asi varida kufa 1 million kumunhu achivataura kuti muhomwe mavo munei. Hamusati kwakutamba nemari here munyika? Ngavaremekedze mari yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe ndo mashoko anga ndinawo sekuru Musundagore. Ini hangu handishore, handina wandinotuka, ndinongoti kune vanobatsira ngavabatsire mhuri yeZimbabwe iyambuke. Vandinoshora ndivo venhema vanotaura zvakaipa kumhuri yeZimbabwe. Inini shoko rangu nderekuti mhuri yeZimbabwe iyambuke iende kumberi. Naivo Prophet Makandiwa ndinotovatenda nemabasa avanobata ekuti vari kuyamura nyika ichipupura kuti aMakandiwa vanogona, handitika? Hazvisina kuti kumaprofets kugova nekushorana, kunganga kugova nekushorana, kuti takatarisa isu kumhuri yeZimbabwe munyika munomu tiri vana veZimbabwe, tinorarama tiri vanhu vechivanhu, tina nambuya nehanda vakatoiswa nevakuru venyika yedu vakasumudzwa vakaisa pamusoro kuratidza kuti zvinhu zvinoera munyika ipi iyoyo. Tingati vakati ava ndambuya nehanda, tingati vakaitumwa nemweya wetsvina? Takadaro handi mazuva kuti vaMakandiwa ipapo pamuromo kuti n'anga dzinotumwa nemweya yetsvina vapakanganisa. Vanofanira kuremekedza midzimu yavo, voremekedza zvinovachengeta, nekuti kana ivo vachikura vakakura kuine chivanhu. Ndizvozvo. Mweya mutsvene yakazoburuka, asi Chekutanga chakatanga kuuya kwatiri chivanhu. Ndobva kwazouya mweya mutsvene. Alright. Ehe. Ngatizive ipapo. Aiwa, tinotenda sekuru. Right, mhuri yeZimbabwe, manzwa mashoko makukutu, mashoko ane udzamu, mashoko ane uremu kubva kuna sekuru Musundagore, avo vanobatsira matambudziko akasiyana siyanawo vachishandisa chivanhu. Saka ndofunga mavanzwa mukutsanangudza kwavo vachindokanda mazwi kupikisa kuna Prophet Makandiwa, wakati aiwa, ini ndogona kuofa 1000 ndowati ndiudzei kuti mubhachi mangu munei. Saka ipapapo pakaipa, mhuri yeZimbabwe. Kana kana mangwana ngatiite yangu yamangwana. Inini yangu mari haisi kumirira kuzoitwa next week. Musundagore, ndikuti kana prophet vachikwanisa mangwana, ngavakwire ndege vauye, vataura kuti mubhachi maMusundagore munei. Munei. Pasina ambondibata, pasina taura neni, vakangomira kwavari kupi ikoko, ndichabva ndangowapa 1000 give yavo. Woendawo. Ndofunga ndivachaita prophet muhombe munyika mupi muno vakakwanisa kuziva zviri mubhachi mangu. Thank you very much, mhuri yeZimbabwe. Kana kari kekutanga kusvika pano paTichkach MTV, nokumbira kuti wosiya wasubscribe, wobva wabaya kabhatani ako, usakanganwe kupfanya kabhero ako kuitira kuti patinokanda chinopisa unoyeuchidzwa. Thank you very much, rambai muinesu. Ndo mazwi, ndo mashoko etenge takakubatirai zuva ranhasi apo ndashanyira sekuru Musundagore. Takutauraka ndo vana mazvikokota, ndo zviremba zvacho zvinenge zvichibatsira vanhu matambudziko akasiyana siyana. Thank you very much, mazvita.